Update yatauya nayo manheru ano ndeyekuti tizivisane nemamiriro aita urongwa hwedu hwedemonstration yekuZimbabwean Embassy iri munyika yeSouth Africa kuPretoria. Patisati tapinda munyaya yedemonstration, regai titange nekukuzivisa kuti comrade wenyu nyoka yemabhunu vanofara kwazvo. Nhasi vakwanisa kuzosangana nalawyer ari kuita nyaya yavo. Then tine vavo vataziviswa kuseni, malawyers auyawo achida kubatsira. Aiwa, tinotenda nemaefforts iwayo, but chataedza kuavoida ndechekuti tiise confusion. Asi kana muri genuine kuti munoda kubatsira, muchatsvagirwa dzimwe nzira dzamuchabatsira nadzo. Then toramba tichiyeuchidzana kuti mabloggers nevamwe vanozivikanwa ngatisatorei dambudziko ratinaro raComrade nyoka yemabhunu kuita mukana wekutsvagisa mari. Tinonzwa vamwe vanenge vachitaura nepasipo vachiti aiwa, isisi tinokwanisa kukumobilizirai mafunds ekubhadhara malawyers. Tanzwa kuti malawyers ari kuita basa iri haasi kubhadharwa. Aiwa, hachisi chokwadi ichocho. Hatizivi kuti information iyo munenge muchiiwana kupi. But zvisinei, stage yatawa, demonstration yedu yakaaprovwa zvatiri kuziva tese. Nhasi makuseni yamuka yaiswa musystem yeSouth Africa, yapikwa nesystem yakukwanisa kusecheka kuti idemonstration yakaaprovwa zviri pamutemo. Vari kuita administration vatizivisa kuti even kuseat of Tshwane kuPretoria metro yeikoko yakuzivisa mastakeholders ese about the demonstration. Zvoreva kuti vanhu vachange vakachengeteka. Tinoda kupa kutenda ikoko. Then kune marepresentatives vakasubmita tsamba yekukumbira kupiwa mukana wekudemonstrata kuratidza kutsutsumwa kweuori huri kuitwa neZimbabwean Embassy iri kuSouth Africa. Mangwana vachanosangana nemapurisa emuSouth Africa zviri pamutemo, vachigadzira urongwa hwemusi weThursday, musi wa8 May. So iyo iprocess inoitwa yekuti munosangana nemapurisa enyu mozivisana about the demonstration, iwo vokupaiwo maguidelines ekuti demonstration tichaita sei. So ngatibudei neuwandu hwedu tosangana kuPretoria musi weThursday mangwanani. I'm sure timetable tichapiwa. Takumbira vari kuita vari kufambira nyaya dzacho vari mudhuze kuti dai vakwanisa kunotipikira location paembassy kuitira kuti tinozosherana pano mugroup vanhu vafambe zvakanaka. Neavo vari kutumwa nesystem, tinenge tichida kuti vange vachizivawo patiri, because haisisiri nguva yekujaidzana inoi. Nyika haina kumira zvakanaka zvatiri kubvumirana tese sevana veZimbabwe. So kutombowana vanoita mahombwe patichiita zvinhu zveserious nekuchinja hurumende yadai kukundikana, yataona ichinyorwa mumapepa, even maministers akubuda pachena kuti muchairi webhazi watiri kufamba naye uyu hapana kwaari kutiendesa. Nesu tazvinzwa tikazvigamuchira kuti aiwa, ava vatendeuka vagashira muponesi wavo. Right. Tiri ipapo, imwe nyaya yataudzwa ndeyekuti administration ichakugadzirirai WhatsApp number ichaita kuti kune vari kudhuze nekwatiri kunoitira demonstration munozovabata kuinbox vanenge vachida kuvolunteer
kuita mamarshals. Programu yedu haisi programu iri kupushwa nekuti mari iripo. Iprogramu yatiri kupusha nechido sevana vezimbabwe nekuedza kubatsirana nekurwisa zvigananda nezvatinokwanisa. Isisu tinokwanisa kurwisa zvigananda nekuratidzira kutsutsumwa kwedu, ndo zvatinokwanisawo. Ivo vanokwanisawo kushandisa mari zvatisingakwanisi isisu. Taedza kuchengetedza vana vezimbabwe kuti pasaite avo vanoda kuuya vachiti ngatiite mudeme kuti programu iende kumberi. Asi kune vanenge vabatana neadministration, kana muchida kubatsira pama banners anenge achidiwa, maposters netransport, because kazhinji techiti since location tinenge tiinayo, pakusangana vanhu tinozoendera tinonosangana paposition yatinenge tapiwa. Then pakudzoka kana tikaitawo vanenge vaita dambudziko retransport, tobatsirana sevana vezimbabwe. Ndo kubatana kwacho kwatinenge taratidza kuti comrade wedu Nyoka Yemabhunu vange vakasununguka. Then vachitaura nesu vataura kuti hurukuro yavaita nemalawyers avo yanga yakanaka. Is very positive kuti vachachengetedzwa nemutemo zvakanaka. Then kune avo vari kutaura mumagroup, aiwa avo hatichakwanisi kuramba tichivapindura because vanhu vane maagendas avo akafeila. Vari kuda kuramba vachinzwa kuti tiri kuti chii pamusoro pekubata basa kwakashata kwavakaita. Havagoni basa, takazvibuditsa pachena, hatichisinei navo avo. Taakufokasa neprogramu yatiri kuendera kumberi. So maadministrators vati vachatigadzirira WhatsApp number yekuti mamarshals muchakonektana navo. Then nhamba iyoyo ndiyo nhamba yekuti muchakurukura kana paine wada kubatsira nemaprint out of banners nechichi, whatever rubatsiro rwamungada kuita, zvakafokasa nedemonstration yemusi weThursday. Makasununguka kushanda neadministration, ndo zvavatiudza kuti ndo zvavangada kubatsirwa nazvo. Then as for the welfare yaComrade Nyoka Yemabhunu, so far so good. Hapana request yavati vatipa kuti vangada help nayo. Kana iripo tinenge tichikuzivisai, but mazuva ano you never know kuti who is who. Asi kana paine request inenge yazoda ruzhinji rweZimbabwe, tinokuzivisai. Asi request yavatipa ndeyekuti ngatibudei neuwandu musi wechina, musi wa8 tichienda kuprotest kuPretoria, because nyaya yekubika zvitupa inyaya inokatyamadza. That's massive political persecution. Ukaona vanhu vakusvika pakuita temper with identity documents. So vatikurudzira kuti ndo support yatingavasapota nayo kuwanikwa panzvimbo paZimbabwe Embassy kuPretoria. Ndo support yavakumbira iyoyo for now. Kana paine zvimwe zvavanenge vakumbira, tinoyeuchidzana mangwana. Nesuwo tinogara tichikomechezai kuti tichanga tiriko kuprotest. So mangwana kuseni tinogona kutadza kuupdatana, asi mamwe maadmin anokwanisa kuupdatai kana vaine information yavanenge vainayo. Isisuwo tinenge taapa kufamba kuti tinogarira tiri mudhuze, tinge tiri pademonstration, tisangane nemaZimbabweans, tiite basa ratatumwa naMwari iri. NdiMwari vatendera mukana iwoyoyo wekuti tisangane, tiratidze kubatana kuitira kuti pakaita umwe urongwa ungazoda kuitwa, tingava neconfidence dzekuti unit yatanga nesu, tinokwanisa kuenda kumberi. Then vari kuZimbabwe, tanzwa chikumbiro chenyu muchiti tirongerewo demonstration musi wa15 tienderere kumberi nekuratidzira pari kupinda Comrade Nyoka Yemabhunu kucourt. Ipfungwa yakanaka, but ndinodavira kuti they are progressive citizens variko kuZimbabwe. Isisu we just gathered ourselves tikaorganize kuti tiri kuda kuita protest nekuti hatina kufara, tapushwa nezvinhu zvatisina kufara nazvo. Naizvozvo kuZimbabwe munokwanisa kuzvirongera program yenyu. Then kana paine urongwa hwamatipa takuziva kuti ndiva mawanani, tinenge tichingobatsirana
pakusheya urongwa hwenyu. Asi tinoziva kuti tine machallenges muzimbabwe yekuti zvigananda zvakavhura maziso izvezvi kuti vashungurudze vana vezimbabwe, asi tichazvigadzirisa. Maprotest paground taakupromisai kuti ari kuuya. Hatichaiti maprotest epaground ekuti vanhu vanotaura tiri kunze kwenyika. Tichataura maprotest epaground tiri paground. Sezvaita comrade Machakairawo vanyora vakaprotesta vari paground vakataura kuti haiwa iwe Mnangagwa, hatichafari nekutadza kutonga kwauri kuita uku, hatichasviki 2028. Vanhu vanozotadza kuziva kuti ari kukanganisa basa ndiani. Vanhu ngavazive kuti ndiwe iwewe uri kufacilitata kutadza kutongwa kwenyika zvakanaka. So ndo vanhu vataakuda, vane courage yataakuda, ndo urongwa hwatiri kuti even kana taakuenda kumademonstrations we will be leading from in the front. So muve neusiku hwakanaka. Any more updates tinozogoverana nemi. Mazvita Zimbabwe.